Kazi wai hama weaititange nechikomborero makakomborerwa imi Ishe Mwari wedu, mambo wepasi rose, makatitsaura nemirayiro yenyu, mukatiraidza pamusoro pokuverengwa kweoma. Nhasi izuva repiri rokuverengwa kweoma. Mwari ngaatiropafadze. Amen. Rino izuva repiri rokuverengwa kweoma. Tirikuda kutaura pamusoro pemiganhu yerudo. Nezvo takataura nerudo. Rudo ndiro runowanikwa pamirayiro miviri mikuru yaMwari: yokuda Mwari, murayiro wokuda Mwari, nomurayiro wokuda hama yako. Asi pane miganhu panyaya yerudo. Miganhu iyoyo inounzwa nemirayiro. Naizvozvo kana rudo tichirwuita mukati memurayiro rwakanaka, asi kana topfurikidza tinenge tatova muchivi, takutosora Mwari akatisika neuyo watinenge tichiitira rudo. Amen. Dzimwe nguva kana tichibatsira, tinofanirwa kubatsira munhu nenzira yavanoda ivo kuti tivabatsire, kwete nenzira yangu zvezvekungoti ndiri kuonekwa kuti ndibatsire, ndiri kuonekwa kuti ndiri shasha yokubatsira. Asi tinofanirwa kufungisisa kuti rudo rwatiri kutaridzira urwu rune muganhu here, hatisi kuvatadzira nekuvaitira chimwe chinhu. Ndinotenda imi mukukura kwenyu maiziva rudo rwamaiudzwa navakuru venyu, vachiti zviri nani kupa munhu chinhu chinoita kuti azozvibatsira oga nekugara uchimupa nguva dzose. Muri kuzviona? Kana ukagara uchingomupa mazuva ose, wamuita rema dera. Ukana akarombeswa, ukana akashinhirwa, ndiko kufunga kwenyu kako. Asi wakamupa chinhu chokuzvibatsira nacho, womutangira kabhizinesi, kana kumupa chimwe chinhu chekuti anokwanisa kuita ega kuti azvibatsire oga, zvikanzi zvakanaka. Mangwana uchabatsira mumwe akakodzera kuti abatsirwe. Munhu haangabatsirwe mazuva ose, unenge wamuremadza. Muri kupanzwa kapo? Imi munofanirwa kuziva miganhu kana tiri muna Mwari yekubatsira vanhu. Pane miganhu iriko yatinowana pamufananidzo womupfumi benzi, zvinoverengwa zvichiti kubva pana Luka 12 vhesi 18. Mumwe akati pakati pavazhinji, mumwe pakati pavazhinji akati kwaari, mudzidzisi, udzai mukoma wangu kuti agovane nhaka neni. Amen. Jesu akanga uri mudzidzisi, aiparidza rudo. Asi inzwai mhinduro yaIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi akapindura akati, iwe murume, ndianiko akandigadza? Ndianiko akandigadza kuti ndive mutongi kana mugoveri pakati penyu? Haizi rafu here iyo? Munhu awe akatemba achiti zvimwe mukoma wake anganzwe Ishe Jesu Kristu vakagovana nhaka. Asi Jesu ndo paanomupindura nepfocho iyi. Zvikanzi Jesu anoti pavhesi 15 ipapo akati kwavari, chenjerai, muchenjerere marudzi ose okuchiva. Upenyu hwomunhu hauzi pazvizhinji zhinji zvaanazvo. Amen. Muri kupanzwa kapo? Unofanirwa kuziva miganhu yaunobatsira vanhu nayo. Tiri panyaya iyoyo, munoziva murayiro unoti chii pamusoro penhaka.
pamusoro pavane vakadzi vaviri vane vana vavo matangwe vakarorwa pamunhu mumwe chete. Jesu akanga ari mukati memirayiro. Munoziva kuti murayiro unoti chii pamusoro penhaka? Munozviziva izvozvo? Ehe. Saka kana tadaiwo tinofanirwa kunge tichitaura tichiti munhu unofanirwa kuita kuda kwaBaba. Parudo rwako rwose ita kuda kwaBaba. Usaite kuda kwako kana zvaunofunga iwewe. Rakidza rudo mukati memiganhu yekuda kwaBaba. Ngatiendere pamberi kuti miganhu iyoyo inoti kudini. Ngatiende pana Mateo 12 verse 46 kusvika pa50. Zvikanzi Jesu paakanga achiri kutaura kuvanhu vazhinji, mai vake navanun'una vake vakamira panze vachida kutaura naye. Mumwe akati kwaari, mai venyu navanun'una venyu vamire panze, vari kuda kutaura nemi. Akamupindura akati, ko mai vangu ndiani navanun'una vangu ndivanani? Achinongedzera vadzidzi vake akati, ava ndivo mai vangu navanun'una vangu, nokuti ani naani anoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga ndiye munun'una wangu nehanzvadzi yangu namai vangu. Amen. Kuita kuda kwaBaba. Yesu ari kutaura kuti isu tose tinoda kuvavarira kupinda denga, asi ngatizive kuti hama yake yakaita sei. Zvikanzi ngaiite kuda kwaBaba. Ndozvatanga tichitaura pamusoro pemupfumi benzi, pamusoro pemunhu uya akauya kuna Ishe Jesu akati, taurirai mukoma wangu agova nenhaka neni. Muri kupaona ava baba namai ava, amai navanun'una vaishe kuti Jesu Kristu vaifunga kuti Jesu ndewavo, asi Jesu ari kuti ava havazi vangu. Vanoda kuvavarira kuenda kudenga, vanoda kuva hama yangu, vanoda kupinda mudenga, ndivo avo vanoita kuda kwaBaba. Nyangwe uchipa sei, panofanirwa kunge pane muganhu. Unofanirwa kurakidza ungwaru nokutya Mwari. Nekuti naiye Jesu waipa. Haana kupa here vaya vakanga vane zviuru 5 zvingwa zvokudya nehove. Haana kupa here vakanga vane zviuru 4 zvokudya. Haana kuporesa here vazhinji. Asi unotaura kuti vose vakaenda kudenga here? Kwete. Vamwe vaingoda pfuma zhinji yapasi pano yavaiwana muna Jesu. Chinangwa chedenga vanga vasina chaizvo. Vaifunga kuti Jesu ndewe kungopa, Jesu ndewe tsitsi dzisina muganhu. Asi kwete, kupa kwake nerudo rwake rwakanga rune muganhu. Zvaaitira izvozvo zvakanga zviri zvokungorakidza kuti kwete, ndiri chingwa chakabva kuna Baba. Kana muchifunga kuti handisiri ini Mesiya, chitendaiwo namabasa aya andinoita. Muri kupanzwa ka? Usafunga kuti unoenda kudenga nokuda kwezvizhinji zvaunoita zvakanaka. Ngazvive neungwaru nemiganhu. Nekuti chinhu chinonzi kuuraya chinowanikwa pose pose, uyezve chinhu chakaipisisa zvikuru. Ngatiendei pana Mapisarema 40. Mapisarema 40 verse 6 to 8 inotaura pamusoro peunhu hwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi, imi Mwari Baba hamuna kufarira zvibayiro nezvipo, asi nzeve dzangu makadziboora. Zvibayiro zvinopiswa nezvipiriso zvezvivi hamuna kuzvireva. Ipapo ndakati, ndiri pano hangu, ndauya zvakanyorwa mubhuku pamusoro pangu. Ndinofarira kuita kuda kwenyu, imi Mwari wangu. Murayiro wenyu uri mukati memwoyo wangu. Amen. Kuita kuda kwaBaba. Zvikanzi ndakaboorwa nzeve kunzwisisa kuti chinonyatsodikanwa naMwari chii. Makanzwawo zvichinzi kuteerera kunopfuura zvibayiro. Makanzwawo Ishe wedu Jesu Kristu achitaura kuti nyangwe navakaipa vanoitirawo zvakanaka vanhu.
asi chatinofanirwa kuve nacho kunzwisisa pakuita zvinhu zvatinoita. Tadaro isi tinofanirwa kukumbira ungwaru kubva kuna Mwari kuti tive nenzeve dzakaboka, nzeve dzinonzwa, nokuti kana tichiti tinoona nokunzwa, Jesu anotaura pana Johani 9 achiti tiri muchivi, hatingazvikudzi, asi nguva dzose tinofanirwa kupuhwa nzwisiso yekuti tikwanise kufamba zvakanaka pasi nemukati memiganho yaMwari. Zvichireva kuti kudii? Pane kumwe kupa kune upenzi, pane kumwe kupa kune chivi, pane rumwe rudo rune chivi mukati. Rumwe rudo, se ndikakupe mufananidzo, rumwe rudo rwongoratidzwa kunzi ukudzwe, kuti vanhu vagare vakatarira kwamuri vachikuti chibaba ichi. Asi shoko rinoti zvipiriso nezvibayiro imi hamuna kuzvifarira. Makada munhu anoteerera, munhu anonzwisisa kuda kwaBaba. Jesu akati ndiripo ini kuti ndiite kuda kwenyu, kwete kufadza vanhu. Amen. Tichiendera pamberi, tichifunga nguva yatiri yekuti tapfuura zuva rePaseka, tamirira kumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Rino zuva repiri rinofanirwa kunge riri kuita sei? Rokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Nekuti pakuverenga kweOma, kana Ishe wedu akafa Friday, tinotanga kuverenga Oma usiku hweSaturday. Ndiro zuva rekutanga. Zuva repiri rinenge ranga resvondo rokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo hatende tinonzwa kuti Jesu unoti chiko, nyangwe napanguva yaakanga oenda kuna Baba, akati, Baba, kana muchida bvisai mukombe uyu pandiri, asi ngakurege kuva kuda kwangu, asi kuda kwenyu kuitwe. Muri kupanzwa ka? Mashoko aya tinoaona pana Luka 22 vhesi 42. Pane zvinhu zvinoda Ishe wedu Jesu Kristu kuti aite. Munofunga kuti chinhu ichi ndicho chinhu chega chaaida kuti aite here mumupenyu wake? Kwete. Nyangwe kubva pakuzvarwa kwake nekukura kwake, nyangwe kubva pakatanga ministry yake, pane zvimwe zvinhu zvaaidawo kuita, asi akanga asingakwanisi kuzviita nekuti zvakanga zvisiri pasi pokuda kwaBaba. Tinoona kuti Jesu waita kunge anopa ngemumwe munhu ane tsiye nyoro chaidzo dzakawandisa, asi tinonzwa kuti Jesu akanga ari femu. Akanga ane miganho, aizviitira mabhaundari ekuti hongu, kwamuri ndinotaridzika kunge munhu muponesi, munhu akanaka, munhu ane rudo, munhu asingaite chinhu chakaipa. Asi pane kumwe kuda kwaBaba kwaaizoita kwaitirakidza kuti uyu munhu taifanirwa kumutya, taifanirwa kumuremekedza. Apa ari kuziva kuti zvakanyorwa mumagwaro ndezvekuti iye aifanirwa kupinda panguva yekutambudzika. Takati isusu muguva maakapinda makatanga usiku ihwohwo hwaakabatwa ari muGetsemani, kusvikira pazuva rokumuka kwake resvondo. Ndo mazuva matatu aya. Iye akati nguva iyi yasvika, Baba, kana muchida imimi ndinzwirei tsitsi nenyasha, mubvise mukombe uyu pandiri, asi ngakurege kuva kuda kwangu. Aiwa, Ishe ari kuti uku ndiko kuda kwangu, ndizvo zvandiri kukumbira. Handikaona ndichikumbira zvinhu zvandinenge ndichida inini, asi akaisa kuda kwake pasi pekuda kwaBaba. Kana zvakutaurwa muchirungu inonzi the will of God. Will of God ndiyo murayiro yaMwari. Mirayiro yaMwari mitsvene, yakanaka, yakarurama. Iye akati aiwa, kuda kwangu ndokuti aiwa, dai zvaenda nemwe nzira, asi kuda kwenyu ngakuitwe. Ichi chingori chikumbiro.
munokwanisa kuti ehe kana kuti aiwa. Muri kuzvinzwa? Ehe, zvinhu zvose zviri subject, zvinhu zvose varanda kune murayiro waMwari. Asi chinhu chatinofanira kunge tinacho kunzwisisa. Even pakurakidza rudo rwedu runofanira kunge ruri muranda pakuda kwaBaba. Zvino tichagoti chiko pamusoro paJesu. Kana tichiona Jesu, ngatiregere kuona mifananidzo yatakapuhwa navarungu iya yaJesu muchena ane vhudzi rakareba nendebvu dzakanaka, anopfeka magamenzi ewhite. Ngatione kana zvichinzi Jesu wakagara kurudyi rwaBaba, ngatione murau waMwari, kuda kwaBaba kwakagara kurudyi rwaMwari. Muri kupanzwa? Zvikanzi vakakudza shoko ravo kupfuura zita ravo. Muri kupanzwa ka? Jesu kandiye mwana mukuru ane zita raBaba, asi nyangwe zvakane zita raBaba, zvikanzi izvo zvavanoda zvomweya murayiro ndiwo mukuru kupfuura nyama yatakabata pasi pano. Muri kupanzwa ka? Hakuzi kuti nyama is important, kwete, iri very important, asi iri pasi pemurayiro. Chinonesa murayiro tinokastigeta zvisingaite, tinoutuka zvisingaite, nekuti tinofunga kuti murayiro unotimbunyikidza. Kusanzwisisa kwedu murayiro nezvinodikanwa nemurayiro nezvinodikanwa naMwari hazvireve kuti murayiro hauchina basa. Une basa. Tinofanirwa kunamatira kuunzwisisa, nekuti murayiro ndiwo rugare rwedu. Muri kupanzwa? Kusanzwisisa kwenyu hakuna basa. Munoramba muri muzvivi zvenyu, nekuti murayiro ndiwo unongedza kuzvivika. Chamusingada apa ndechekuti munongedzwe kuchivi chenyu. Asi takaita tose savanana. Ndinokudzorai kuna John 9. Kana tichiti tinoona esi tisingaoni, tiri pasi pechivi. Asi tinofanirwa kukumbira kuna Baba kuti tiri mapofu isu, tiratidzei Baba kuti toenda nekupi. Zvino panguva ino yatabva yeGood Friday, ndoya munotaura kuti Good Friday, zuva rekuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Nyangwe zvedu tisingade kuti mushandise manzwi iwawo, tisingoda kuti mungoshandisa Paseka riri mubhaibheri. Zuva rekuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu, chii chamuri kuona chakaroverwa pamuchinjikwa apa? Muri kuona munhu here? Shoko nokunzwisiswa kwaro rinoti kwete. Munhu haazi riye akaroverwa pamuchinjikwa apa. Chakaroverwa pamuchinjikwa murayiro nezvivi. Muri kupona? Nekuti zvivi, murayiro ndiwo unotaura kuti pane chivi. Saka pane murayiro ndiwo pane zvivi zvose. Ndiwo wakaroverwa pamuchinjikwa, wakatakura zvivi. Gwayana rakatakura zvivi zvose, rakazomuka rava tsvene, rakutokutaurirai kuti imimi nyangwe zvangu zvandakakwira kudenga musandibate, handisati ndaisvika kuna Baba, kuti nyangwe zvangu zvandakatora zvivi zvose kwamuri musandibate. Anotaura kunani? Hakuzi kuna Maria Magadharina here? Kune mumwe wava Maria akanga auya kuzomuzodza kubwiro, ndiye wakataura achida kumubata. Zvikanzi usandibata, handisati ndakwira kuna Baba. Zvino kana murayiro wakaroverwa, kana zvivi zvakaroverwa pamuchinjikwa, sei asiri kuti usandibata? Zvichida mungataura kuti akanga achine zvivi zvakawanda, saka akanga asingafanirwa kubatwa nemunhu. Zvichida mungataura kudaro. Asi kumuka kwaaita, tinoziva kuti akanga atova mutsvene, asiya zvivi muguva. Iye aita sei? Amuka ava mutsvene. Tiri papo panyaya yerudo nemurayiro. Takatarisa kuna Deuteronomy 27 verse 17.
ndiyo inonyatsotitaurira zvokwadi pamusoro pamaboundary, nokuti murayiro iboundary, mutemo iboundary. Zvikanzi usabvise dombo reboundary. Dombo chii? Handika murayiro wanga wakanyorwa padombo. Zvikanzi usabvise dombo reboundary rakaiswa navakuru vako zvamunenge muchitemerana minda paya. Panonzi minda wako unotanga apa uchisvika apa. Zvikanzi nzvimbo iyi ndiyo yaunokwanisa kugara, unotemerwawo futi ipapo. Zvikanzi asi apa ndepekurima apa. Hauite chimwe chinhu, ndepekuita sei? Ndepekurima. Muri kupanzwa ka? Zvinewowo chiva munda wemumwe wakuda kubvisa dombo riya uchiriwedzera munda wako. Ndo zvakafanira nekutyora murayiro nekusaziva maboundary ako. Wakuda kuzviita ishe pamusoro pemumwe munhu. Uri kuzviona ka? Norudo rwako rwawakanzi uitire wokwako nababa, wakuda kuzviita ishe pamusoro pemunhu wauri kuita sei? Wauri kubatsira. Musazvitore nenzira yakashata. Handisi kuti regerai kubatsira, asi batsirai zvinobudisa hama yenyu munhamo, nokuti naiye Mwari akatomumirira kuti agobatsirawo mumwe munhu. Kubatsira kwenyu munhu iye akumirire paari chete. Iye anofanirwa kunge ari chibatsiro kunowo mumwe munhu. Musenzekete watakapuwa naMwari. Chimbozvifunga imi. Ini ndiri munhu anofa, ndopota ndichibatsira munhu. Ko ndakafa achabatsirwa nani? Asi dai ndakamusiya pekuti akuzvibatsira, nyangwe ndakafa inini anongoramba achizviitira zvakanaka. Ozondiyeuka kuti hama yangu iya yakafa, ndinorangarira achindibatsira, achindibvisa mumatambudziko, pakati napakati akandibatsira, pakati akandibatsira. Munomupa mwoyo wokuda kukubatsira naiye. Unozviona ka? Waponesa mweya waMwari, waisa rudo mukati memunhu wawakabatsira iye. Muri kupanzwa ka? Ngatizive miganhu, nokuti miganhu inotibatsira kubudisa kuda kwaBaba. Inotibatsira kuti tibudise hunhu hwaIshe wedu Jesu Kristu. Munomboziva hama dzangu here kuti rumwe rudo rwakafanana necorruption? Rumwe rudo runopedzisira rwava corruption. Corruption yekuda kuita sei? Yekuda kukudzwa. Ko kana tichita rudo tinosvaga kukudzwa here? Hongu tinotsvaga kunzi tine mabasa, tinoita mabasa akanaka. Asi kutendwa kwedu nokukudzwa kwedu kunofanirwa kunge kuri kuna Baba. Zvikanzi Baba ndivo vanofanirwa kuona zvatinoita zvakanaka pakavanda. Muri kuzvinzwa? Kana wakuda kukudzwa navanhu iwewe, zvakafanirwa nemunhu anopa kana kugamuchira fufuro. Munhu ari corrupt, wabva pakururama, wapinda pakugamuchira fufuro, wabva pakuita mabasa okururama, wapinda pacorruption. Isaiah 33 verse 15 inotaura ichiti, iye anofamba nokururama uye anotaura zvakanaka, anoramba pfuma inobva pakumanikidza, uye anodzivisa ruoko rwake kugamuchira fufuro, anodzivisa nzeve dzake kunzwa rangano dzokuuraya, uye anotsinzina meso ake kuti arege kuona zvakaipa. Uyu ndiye munhu achagara pakakwirira, nhare dzegomo dzichava utiziro hwake, zvokudya zvake achazvipirwa, uye haangashayiwe mvura. Meso ake achaona mambo pakunaka kwake, uye achatarira nyika yakakura kwazvo. Achatarira nyika yakakura kwazvo. Amen. Muri kupanzwa kapo? Kwatinofanirwa kuisa effort kuna Mwari, nekuti kwatinoda kupinda napo ndo pane suo rakamanikana. Kwatinoda kuenda ndo kuna Baba. Tinoda kufadza Baba. Kana tichida kugadzirisa nyika, tinofanirwa kurakidza rudo rwedu mumuganhu yemirayiro yaMwari. Tisingaite zvekuda kukudzwa, tisingaite zvekuda kuonekwa pasi pano, kuti takuzviitira zvinzvimbo here, zvida zvinzvimbo zvekukereke, zvinzvimbo zvematongerwo enyika,
pamwe unoda kukudzwa naSabhuku kuti awedzere munda wako woita munhu wokupa zvinenge zvichionekwa navamwe, kuti vanhu vagoti uyu akanaka, wakuda mugove wako kuti uye uri wepasi pano. Zvino kana wapuwa mugove wako pasi pano, kuna Mwari unenge uchatsvagei. Amen. Yatingoita tichinopedzesa, muri kuona pane rumwe rudo rusingaite. Makanzwa kuti imi Ishe wedu Jesu Kristu wakapinda mutemberi. Haana kupinda here mutemberi? Paakapinda mutemberi akaona vanotengesa, vanotsizinana mari, vanoita zvinhu zvose zvakasiyana siyana, akati tinotaura here nekazwi kanyora achiti hamusi kuona here kuti muri kukanganisa? Kwete. Zvikanzi akatora chitorobho akavatyaira nokuparadza panzvimbo dzavaitengesera. Zvangofanana nosvika pamusika wotanga kudhonza nekukavira matomati evanhu pasi, uchitsika-tsika zvavanenge vachitengesa, muriwo yavo nechii. Munofunga kuti pane rugare here ipapo? Ndiye Jesu uya watinoti ndiJesu werudo. Asi paakaona panokanganiswa, akagadzirisa nenzira dzesimba, nokuti simba akanga anaro, akanga akapuwa kuna Baba. Akaona kuti zvinhu zvikuitwa navanhu hazvisi mukati memiganhu yaMwari, mikati memiganhu yemirayiro yaMwari. Akatora chiwepo akavatyaira, achivadzinga, zvikanzi achirasira mari dzavo pese pese dzichisangana. Hapana anga achaziva kuti yake ndeipi. Akasiya pane confusion. Akati imba ino yaMwari haiitwe zvinhu zvamuri kuita izvi. Hamungaitire bako ramakororo. Rupaura. Newewe, parudo rwako rakidza ihwohwo uJesu ihwohwo hwatinoona hwaakaita mutemberi. Chauri kuvavarira ndechiri kumusoro, kwete chiri pasi pano. Ziva wauri kushandira. Hausi kushandira vanhu, uri kushandira vari kudenga. Uri kunzwa? Vavarira kuitira zvakanaka iye ari kumusoro, uchibvisa chivi panyika. Uchiona kuti apa pane hutera hwekuzviitisa, wogadzirisa. Dai zvakanga zviri zvepasi pano, kuone basa nei nazvo? Hazvina basa. Asi ndezvedenga zvatiri kutaura izvo. Vanhu vakanga vari mutemberi zvangofanana nekuti vanhu vainamatawo, vanhu vanoda Mwari. Asi mabasa avo avaita ndo akanga akaipa. Vainyengedzera kuti vanoda Mwari, ivo vachiita zvose zvakaipa izvi zvisingatenderwe naMwari. Naizvozvo tinozonzwawo zvirevo 13 verse 24 ichitaura kuti wakaregedza kushandisa shamhu, vana vako vachava mazengeya. Muri kumbonzwa? Zvikanzi shandisai shamhu kudzora chi? Kudzora vanhu murudo. Nyangwe naMwari Baba pavanotiona tichitadza, vanotidzora neshamhu. Zvikanzi ndirwo rudo. Nekuti dai vakanga vasingatide, vaingotisiya tichiva mapenzi tichiparara. Zvikanzi vanotidzora nerudo rweshamhu. Zvakanaka sei kudzora mumwe wako, zvichida hama dzako, pakutenda murudo, uchishandisa shamhu. Ngatizivei mabhaundarizi erudo. Ndichipedzisira, ndinotaura ndichiti unofanirwa kurovedzera mweya wako kuti uite kuda kwaBaba, kwete kujaidza, kuita nokugamuchira zvakaipa. Tataura nezve Proverbs 13 verse 24 ka. Asi takandotasa pana Mapisarema 101 inotidzidzisa zvikuru.
Mapisarema 1:01 inotidzidzisa kuti Jesu. Ngatingoiverengai semain vhesi ranhasi inoti ndichaimba nezvorudo rwenyu nokururamisira kwenyu. Amen. Itai kururamisira. Kwamuri imi Jehovha ndichaimba nziyo dzokurumbidza. Ndichangwarira kurarama upenyu husina chahungapomerwa. Muchauya riniko kwandiri? Ndichafamba mumba mangu nomwoyo usina chahungapomerwa. Handingaise chinhu chakaipa pamberi pangu. Ndinovenga mabasa avanhu vasingatendi. Haanganamatire kwandiri. Amen. Pane imwe mistake yatinoita yekufunga kuti munhu wese anoti mutendi anotigara achitenda nguva dzose. Kwete. Dai zvakanga zvakadaro, dai pakanga pasina kutadza. Naizvozvo mutendi pane dzimwe nguva dzaasingatendi. Kana tichishandisa kuti mutendi tinenge tichitokanganisa, nekuti we are assuming, tiri kufunga kuti munhu uye anogara ari perfect. Hakuna mutendi nokuti munhu wese mutadzi. Muri kuona? Naizvozvo kana tazvikudza tichifunga kuti munhu wese mutendi, takufunga kuti munhu wese anogara ari right. Kwete. Hama dzako dzaunadzo mukereke vatadzi voga voga. Tanzwa vamwe vanga vachitengesa mutemberi chaimo. Makanga mune areka yaMwari. Ko zvino zvatinenge tiri mumakereke munofunga kuti vanotadza kusvika papi? Inzwi riri kubuda kubva kuna Ishe wedu Jesu Kristu richitaurwa nani? Namuprofita Dhavhidhi. Achiti ndinovenga mabasa avanhu vasingatendi, haanganamatiri kwandiri. Vanhu vane mwoyo yakatsauka vachava kure neni, handichazovi nechokuita nechakaipa. Ani naani anoitira muvakidzani wake makuhwa pakavanda, iye ndiye wandichaita kuti anyarare. Amen. Muna makuhwa imi tinozviziva. Ani naani ane meso anozvikudza nomwoyo unozvikudza, iye handingamurege akadaro. Amen. Ichi chirwere chikuru pakati pamakristu. Meso angu achava pamusoro pavakatendeka vari munyika kuti vagare neni. Amen. Zvikanzi vandinoona vachiita zvakatendeka, ndova ndinoswededza pedyo neni. Asi parokanganisa ndichamuita sei? Ndichamubvisa pamberi pangu. Muri kuzwa? Zvikanzi shamwari haingagare iri shamwari nokusingapera. Nekuti shamwari kana ichitadzira Mwari haingagare iri shamwari yako. Ya, kana ava muvengi waMwari, ava muvengi wako. Hamusati mamuzwa Dhavhidhi achitaura kuti ndinovenga vanoita zvakaipa, ndinovavenga nempengo huru. Ndizvo zviri, handisi kuziva kuti chiona changu chabuda zvakanaka. Zvichireva kuti ndinovavenga noruvengo rukuru, nokuti vanoita zvinonyangadza Mwari. Asi ngade zvinoda Mwari muvengi wako, nyangwe ari mukereke, nyangwe ari muvakidzani wako, nyangwe iri hama yako. Verse 6. Meso angu achava pamusoro pavakatendeka vari munyika kuti vagare neni. Iye ana mafambiro asina chaangapomerwa achindishumira. Amen. Hakuna munhu anonyengera achagara mumba mangu. Hakuna munhu anotaura nhema achamira pamberi pangu. Amen. Kuzadzisa manzwi ataurwa nemuranda waMwari. Mangwanani oga oga ndichaita kuti vakaipa vose vari panyika vanyarare. Amen. Ndichauraya vaiti vezvakaipa vose vabve muguta raJehovha. Amen. Amen. Bvisai vakaipa pamberi penyu, nokuti makagara navo muchadzidzira kuita zvakaipa zvavanoita. Amen. Topedzisai hatitarisei ufeminisi hwaIshe wedu Jesu Kristu, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu kuti rwakanga rwakaita sei. Runotidzidzisa kuti iye pachake akanga amira sei. Zvinhu zvandiri kutaura, it was just one of the attributes yaIshe wedu Jesu Kristu. Pane zvimwe zvinhu zvakawanda zvatinenge tichazodzidza pamusoro pazvo pamazuva iwawo eOma kusvikira apera. Zvinotiudza hunhu hwaIshe wedu Jesu Kristu. Varungu vakauya vachitiparidzira Jesu akatsveyama, Jesu asiriye. Asi dai tainge takakwanisa kunzwa shoko iri, tingadai tiri maKristu akakwana, akazara. Zvino zvakativanzira shoko iri ratiri kutaura pamusoro pemaOma, taifanirwa kubuda tiri maKristu akaita sei. Chinangwa chavo changa chisiri chekutiponesa. Chinangwa chavo changa chiri chekutibata kumeso, kuti vapinde muhomwe dzedu, vatitorere, vatipambe, vatiite varanda vavo. Isu tichifanira kunge tiri varanda vaMwari. Muri kupaona ka? Naizvozvo mukati memazuva eOma
Ndizvo zvinhu zvatinoda kukugadzirisai kuti muzive kuda kwaMwari. Makanzwawo zvichinzi hurumende yeZANU-PF payakapinda haina kuchinja mutemo, yakatora mutemo wavadzvanyiriri, ndiwo waichiri kushandisana nhasi, unoita kuti ivo vapesane nei navanhu veruzhinji. Zvikanzi vatofara, vatotambarura mukati meudzvinyiriri hwaitairatidzwa navarungu. Vakutongotidzvinyirira zvavo, havachaziva chakahwirirwa hondo. Chinangwa chavo changa chisiri cheruponeso, chekuponesa vanhu. Changa chiri chekuda kubata vanhu muuranda, kuti vavapambe, vavabire, vavaitire zvakaipa. Saka muchiona vanhu vasingadi kutevedzera constitution, nekuti constitution inogadzisa izvozvo. Ndizvo zvakafanana nemazuva eOma, anenge achida kugadzisa unhu hwenyu imi munonzi mavaKristu, kuti muzive kuti uKristu hwakaita sei. Zvakarambwa nevanhu vakauya vakabata Bhaibheri. Chinangwa chavo chekuendera pamberi apa, vasingatidzidzise zvinhu izvi, changa chiri chekuti vatibate kumeso, shoko reruponeso rusasvika kwatiri. Nekuti chatinofanirwa kuvavarira kuita ndokuvasa Ishe wedu Jesu Kristu, kwete kufadza vanhu. Nyangwe zvino takafanirwa kuva nerudo netsitsi, asi zvose izvi zvinofanirwa zviri mukati mamaboundaries emurau waMwari. Namazuva eOma tichadzidza izvozvo, nekuti makanzwa imi kubva kuna Isaya, imi makanzwa Isaiah 2 verse 1 to 6 ichitaura ichiti, izvi ndizvo zvakaonekwa naIsaya mwanakomana waAmozi pamusoro peJudha neJerusarema mumazuva okupedzisira. Amen. Mumazuva okupedzisira, hama dzangu. Chinhu chinonzi mazuva okupedzisira, mazuva okupedzisira upenyu hwako, nekuti shoko iri rakangogara chingoparidzwa kubva kare. Zvikanzi zvino kana mazuva okupedzisira ako akapfuura usina kunzwa shoko iri reOma, uchafunga kuti wakaponeswa, iwe wakaita se wakarasika, nekuti hausi kugara mukati mei mamaboundary emurayiro waMwari. Zvikanzi gomo retemberi yaJehovha richasimbiswa, richava guru pakati pamakomo, richakwiridzirwa pamusoro pezvikomo, uye ndudzi dzose dzichamhanyira kwariri. Muri kuzvinzwa zvekutaurwa? Zvikunzi nokuda kwemirayiro imwe yese yatakazoita iyi, takabva pasi penyasha dzaMwari, takada kuzvitsvagira nyasha dzedu isusu dzinotifadza. Muri kumanzwa? Mirau yehurumende, mirau yemikereke yemakatekizini, mirau yemidzimba, mirau yamarudzi, zvikanzi zvose izvi zvakatibvisa pana Mwari. Asi mazuva ano tinoona murayiro waMwari uri pasi pemirayiro iyoyo, tichiti zvakanaka, hatidi kuzvibvunza. Asi napamazuva ako okupedzisira, hama dzangu, handizive kuti unofa rini. Murayiro waMwari, miganhu yaMwari ngaikwidziridzwe kupfuura miganhu yenyika. Zvikanzi ndudzi zhinji dzichauya dzichiti, uyai ngatiendei kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye achatidzidzisa nzira dzake, kuitira kuti tigofamba mumakwara ake, nokuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva kuJerusarema. Amen. Namazuva eOma tiri kudzidzisa kuti tinzi tiri maKristu. Taingonzi tiri maKristu, isu tisiri. Toda uKristu chaiwo, hwekuti tinenge tichitevedzera tsoka dzaIshe wedu Jesu Kristu, tichiziva kuti karekta yaIshe wedu Jesu Kristu yakanga yakaita sei, ndiyo yatinofanirwa kunge tinayo isusu. Zvikanzi nokuti murayiro uchabva paZioni. Uyu murayiro weOma wandiri kukupai, wekarekta yaJesu. Shoko raJehovha richabva kuJerusarema. Ndizvo zvinhu zvatingafanirwa takatanga kuziviswa tisati tapinda muBhaibheri. Takamhanyiswa kuBhaibheri vachinobata manzwi avaida kuti vatibate uranda. Verse 4, achatonga pakati pendudzi, uye achapedza gakava pakati pamarudzi mazhinji. Vachapfura minondo yavo vagoita miromo yamagejo, namapfumo avo vagoaita mapanga okuchekerera miti nawo. Rudzi rumwe harungazosimudziri munondo kuno rumwe rudzi, kana kuzodzidzirazve kurwa. Uyai imi imba yaJakobho, ngatifambei muchiedza chaJehovha. Amen. Amen. Hama dzangu, tichisvika pakupedzisa, ngatinzwei kuti zvatadzidza nhasi uno
Zvinotitaura pamusoro pekarekta yaMwari, karekta yaIshe wedu Jesu Kristu, pamusoro perudo zvinoti kudini? Amen. Pamusoro pemavhesi ose andakupai ataparidza pamusoro pawo nhasi uno tichidzidzisana, ndakupai mavhesi aya mugofungisisa pamusoro pawo, muchifungawo hunhu hwaIshe wedu Jesu Kristu. Luka 6:46 inoti, sei muchiti Ishe, Ishe kwandiri, asi musingaite zvandinoreva? Amen. Tingagoziva seiko zvinoreva Ishe wedu Jesu Kristu tisina kudzidziswa kuti akaita sei, anotaurei? Yatitsvage Ishe wedu Jesu Kristu tive saiye, hama dzinodikanwa. Nekuti isu hatisi kuita zvinoda Ishe wedu Jesu Kristu, tiri kuita zvinoitwa nenyika. Naizvozvo tiri kuora nenyika. Ndosaka zvinhu zvokuora kwenyika zvichizopesera zvapinda mumakereke atinonamatira. Ishe wedu haana kukanganisa achiti ndosaka tichirwara. Amen. Amen. Zvikanzi pana Mateo 9:10-13, Jesu akati agere mumba maMateo vachidya kudya kwamanheru, vateresi vazhinji navatadzi vakauya vakadya naye navadzidzi vake. VaFarisi vakati vaona izvi vakabvunza vadzidzi vake vachiti, sei mudzidzisi wenyu achidya navateresi navatadzi? Achinzwa izvi Jesu akati, vasingarwari havatsvage chiremba, asi vanorwara. Asi endai munodzidza kuti izvi zvinorevei zvinoti ndinongoda ngoni, kwete chibayiro. Nokuti handina kuuya kuzodana vakarurama, asi vatadzi. Amen. Muri kupanzwisisa here ipapo? Ndipo pandakachitaura pamusoro paDhavhidhi pana mapisarema 101 paya ndichiti wakadzinga vanhu vakaipa kubva pamberi pake. Vakadzinga vamwe vaizviti vatendi, vaipinda navo mukereke kubva pamberi pake. Zvikanzi akavadzingira kubudisa muguta. Muri kupanzwa? Asi ava vari kutsvaga Mwari ava ngative nerudo, rudo rwekuvakwezvera kuna Mwari, nekuti ivo vanofanirwa kudzidza kuda Mwari. Isu ndisi tinoda kuti vasanduke, kwete kuti varambe vachiita zvinhu zvavari kuita izvi, kuti nyika inake. Amen. Takaenda zvakare pana John 8 panotaura pamusoro pemukadzi wakabatwa achiita upombwe. Akabatwa achiitwa upombwe. Zvikanzi akamuitira tsitsi. Muri kupaona? Nekuti aiziva kuti vose vakanga vamunza vakanga vari vatadzi. Mukadzi waifanirwa kufa, akamuitira tsitsi. Asi mashoko okupesana naye akati chii? Akati usazotadzezve. Hama dzangu, ndiko kutenda kwatinako nhasi uno, kwekuti kana tatenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu takungwarira kuti tisaite sei, tisazoramba tichitadza zvakare. Ndizvo zvinodikanwa naBaba izvi. Nyangwe pane rudo, asi rune maboundary. Rudo urwu tinorwuonawo vachirwuitira pana John 4 pamusoro pemukadzi muSamaria waakaona pasikari, patsime resikari. Wakamuitira rudo, nekuti zvinonzi vaJudha havadyidzana namaSamaria, asi iye wakakumbira mvura. Zvikanzi iwe wakangondipa mvura irimo, ini ndichakupa mvura yetsime yokuti hausofa wakanzwa nyota. Amen. Kudyidzana newakati mutadzi. Muri kupaona? Sei aida akadyidzana nemutadzi? Nokuti aida kuti mutadzi auye kunani? Kurutivi rwake. Zvikanzi izvi zvamunongomwa izvi zvamunongochera izvi, muchiitirana racism yenyu pakati pemaSamaria namaJudha, hazvina nemusoro wese. Asi wakauya kuna Mwari, Mwari anogamuchira vose zvisinei kuti abva kurudzi rupi. Zvikanzi ndiye anokupa mvura dzoupenyu husingaperi. Rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu rune maboundary. Tsitsi kuna vakarasika, kuvadzora panzira yekuti varafambe pagwara rakanaka raMwari. Makapindawo pana John 6:7, I think inosvika pana 8 here, handichaziva. Muchanzwawo pamusoro pemutambo wamatumba. Zvikanzi ndipo paakatuka vaprista feminists
ndovakaputuka vaprista navafarisi achivaudza kuti imi munofunga kuti ruponeso runobva mumagwaro amunoverenga, asi ndinoziva kuti hamuna rudo rwaBaba mukati menyu, muri vana vaSatani imi. Muri kuzvinzwa? Vaprista vaitukwa mukereke mukati metemberi chaiyo yaMwari. Muri kuzvinzwa ka? Vakanga varifanirwa kunge vari vekwake, vanhu vanoziva Mwari, vakaverenga mirau yaMwari, ndo vaaituka kudai. Ko zvino tsitsi dzaunoitira shamwari yako iri mukereke ari kutadza, hausi kuona kuti uri kuzvitarira nzira yegehena, nekuti uri kuona zvakaipa zvaanoita uchimusiya achiita izvozvo. Mwari anokuona kunge uri kukurudzira zvakaipa zvaari kuita. Hausi kutongorakidza rudo, hausi kutongorakidza tsitsi, hausi kutongorakidza kunzwisisa. Uri kusundira mumwe mugehena. Kana wasundira mumwe mugehena, aiwa, paanenge odonha achabata ruoko rwako iwewe, mugodonhera mugehena rine moto mese. Ngwarirai rudo rwenyu. Rangarireiwo Ishe wedu zvakataura naPita paakanga ataura pamusoro pekubatwa kwake nokumbunyikidzwa kwake nekusaremekedzwa kwekodzero dzake panguva yePaseka, nguva yekutambura kwake nokuzourawa kwake. Pita paakanzwa achitaura kudai, akasumuka pamberi pavamwe vadzidzisi akati, izvi hazvisi kuzoitika izvi Ishe. Muri kupanzwa? Asi Ishe vakamutsiura vachiti, Satani, bva shure kwangu. Unofungireko zvinhu zvenyika usingafunge zvinhu zvinoda Mwari, zvinhu zvinoenderana namaboundaries akatemwa naMwari, zvinhu zvinoenderana neshoko raMwari, zvinoenderana nemirau yaMwari. Hama dzangu, ndokusiyai ipapo. Shoko iri munoriwana pana Mark 8 verse 31 to 33. Mozoverengawo Mark 11 verse 15 to 19 pamusoro pekunaswa kwetemberi. Ini ndinokusiyai ipapo. Chidzidzo ichi chareba, handina kukwanisa kuzochibatanidza chose pamwe chete, chakareba. Asi ndinoti neiwawo Mwari ave nemi, muve nekuzuva rekumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu rakanaka. Mupembere muchiziva kuti zvivi zvenyu zvaregererwa, manatswa. Chisarai.